Maneru akanaka. My name is Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndadini wa prayer group. Nasi ndauya nemsoro weshoko unoti ndiyana akadaro. Genesis chapter number 3, kubva verse number 10. He answered, I heard you in the garden, and I was afraid, because I was naked, so I hid. And he said, who told you that you were naked? May God bless the reading of his word. Maneru anondoda kungo encourage umwe munhu. Wandinofunga kuti ane dambudziko raanofunga kuti dambudziko. Nekuda kwekuti zvakataurwa nevanhu asi musoko raMwari zvisimo. Sipati chapedza kuencourageana ndoda kuti udzokere musoko raMwari mudzimai, wadzokera musoko raMwari wadhiniwa tonamata pamwe chete. Handina chimwe chinhu chandinogona kunze kwakungoita kuti munhu adhiniwe, munhu angosvotwa, munhu angotarisa mararamiro ari kuita, zvongomusvota obwekana nesituation yaapinzwa maari naSatani otsvaga Mwari. Bhaibheri rinoti Satani apedza naAdamu. Chaakagona kumuudza ndechekuti hauna kupfeka. Apedza kunyangira Adamu, apedza kumuvaraidza, apedza kuita zvose zvaaigona kuita naye. Chaakasiya amuudza, haana kusiya amuudza good news. But Satani akasiya audza Adamu bad news. Akasiya audza Adamu zvinobohwa. Chaakasiya angomuudza chete ndekuti Adamu hauna kupfeka. My God, my God, my God. Apinda mumba mako, apinda mukampani, apinda mumarriage. Hapana chakanaka chaanomusiya kuudza. Hapana chinobatika chaanosiya kuudza. Chaanogona kusiya kuudza ndechekuti murume wako hakude. Chaanogona kusiya kuudza ndechekuti vana vako marombe. Apinda mubedroom medu. Chaanogona kusiya kuudza ndechekuti murume hakude. Apinda pabusiness. Chaanogona kusiya kuudza ndechekuti profit yako ishoma. Uri kutambisa nguva hapana chako. Bhaibheri rinoti apedza naAdamu chaakasiya amuudza ndechekuti murume kufamba wapedza gadheni asauna kupfeka. Makaproshata bahaya. Simari pese pavaifamba naAdamu. Bhaibheri rinoti aigara akashanyirwa naMwari. Bhaibheri rinoti vaigara vari vese naMwari. Bhaibheri rinoti vaigara vachiyanana naMwari. Bhaibheri rinoti vaive shamwari neshamwari. Sipese paishanyirwa nedenga. Hapana Mwari pavakasiya vakamuudza zviri negative. Hapana Mwari pavakasiya vamuudza kuti hauna kupfeka. Hapana Mwari pavakasiya vamuudza zvinomushungurudza. Hapana Mwari pavakasiya vamuudza zvokuti anohwanda kuseri kwemuti. Asi zuva akapinda Satani muupenyu hwaAdamu, anosiya amuudza zviri negative. Auya kuzobvunza vamwe amai kuti ndiani akadaro, ndiani akati amurorweni, ndiani akati amuite vaneni, ndiani akati amushandeni, ndiani akati amupromotwe necredit iyoyo. Bhaibheri rinoti haupromotwe necredit iyoyo. Ndiani akati auwane basa. Ndauya kuzobvunza umwe munhu, ndiani akati auwane. Bhaibheri rinoti Mwari semazuva ese vachiziya kushandira muranda wavo, vashanya muupenyu hwaAdamu. Vanowana Adamu akawanda pavaisimbosangana mazuva ese vakashaya Adamu. Bhaibheri rinoti Mwari ndokutenda kutsvaga Adamu. Kati Adamu weuripi? Pane vanhu vari kutsvagwa naMwari paposition yaanofanira kunge ari. Pane vanhu vari kutsvagwa naMwari pamapromotion anofanira kunge vari. Pane vanhu vari kutsvagwa naMwari pamamarriage avanofanira kunge vari. Pane vanhu vari kutsvagwa naMwari padzimota dzavanofanira kunge vachidraiva. Mwari vachisvika paposition yavanofunga kuti ndikasangana namainhingi ndopanofanira kunge ndiona vari. Ndikashanya kwamainhingi ndofanira kuona vane imwe level. Ndikashanya kwamabaningi ndofanira kuona vakapromotwa. Mwari vachisvika ipapo vanoskoshaya munhu vodedzera naye uripi. Pane vari kudedzerwa manerani. Mwari ari kubvunza kuti madzimai muripi. Position yandinotarisira kunge muri ipapo, tichisangana ipapo handipo pamuri. Pane ari kutsvagwa nedenga, muimbi anofanira kunge ari. Pane ari kutsvagwa nedenga, mukereke anofanira kunge achiparidza. Pane ari kutsvagwa prashata paha riboshata maha. Bhaibheri roti Mwari vanotsvaga Adamu. Adamu ndokushayikwa, Mwari ndokudedzera. Zvikanzi ndakawanda mashata maha.
mabasa pane vanhu vakawanda pamaposition anofanira kunge vari nekuda kwezvakataurwa newakaipa vakanozviwandisa mukakona kekupusha chingoro nekuti Satani akati hauna kudzidza wakanozviwandisa mukakona kekuruka musoro nekuti Satani akati wakapinda muofisi pati manheru ano ndauya kuzobvunza ndiana akadaro kubva kuna Genesis kusvika kuRevelation ndiana akadaro amai ndiana akati amufe makapinda mumuchato amai ndiana akati amufe makaparidza amai ndiana akati amugone kupinda mumba amai ndiana akati hoshayo haiendeyo amai ndiana akati chibereko chaparara amai ndiana akati ndiri kuona manheru ano ndichitaisa bhuku raRomesa bhaibheri rinoti the womb of Sarah was as good as dead pati Mwari hapana pavakamuudza kuti ufu wakaita mwana pane mudzimai wandauya kusodena pane mudzimai wandauya kusomutsa hasha pane mudzimai anzwa nekugara achidemba nhamo pane mudzimai akatoita give up ndiani akadaro amai kuti amufe makaita imba mudhorobha ndiani akadaro amai kwamurewa kwamuri uko kumhondoro kwamuri uko kuchifu kwamuri uko mukateni mamuri uko ndiani akadaro vashatamahaya atererabosha muretariatora bauteterianda rikatararaboha murisakamauta hedararabosha amai ndiani akadaro ndiani akati amugone kunamata ndiani akati amugone kusanya ndiani akati amugone kuparidza ndiani akati amugone kunamatira varwere amai ndiani akadaro akati amugone kuronga musika amai ndiani akadaro ata munhu akuti ndiripa asi ndakawanda ndaona ndisina kupfeka Mwari vakati language handiiziye muupenyu hwangu pana ashumira kwauri manheru anodauya kusoekare chomwe pana akashumira akakuita kuti uwanze pana akashumira akakudzosera kumashure pana akashumira akakudiscourage pana akashumira akati eziyo airapike ndiani akati kensa iyo airapike ndiani akati emeningitis airapike ndiani ndiani akashumira mukati meupenyu wenyama ndauya kuzoencourage Mwari vanoti Adhamu handina kungobvira ndakudzidzisa izvozvo kunenge hakuna language iyoyo kwandinogara hakuna language iyoyo ndauya kuzodeclare manheru ano pane zvakataurwa nedenga zviri better than zvawaudzwa newakaipa anoti nemavanga ake takaporeswa haufa uchirwara iwe pane zvakadeclare nedenga zvidarika zvawakaudzwa naSatani anoti it became poor for us to be rich heprashataba riproshataba pane zvakataurwa nedenga kudarika zvaangakuudze anoti the least among you who become a nation Matarabosha, Ribrakataba, the least among you who become 1,000, the smallest who become a nation. Whose report do you believe? Whose report do you believe? Kuneva conclude, and if I think motkari yoyo, kuneva conclude, and if I passa, degree roro, kuneva conclude, and if I chata, kuneva conclude, and if I tamana. Korafamba kuneva kakonkluda hakuna kule kwandinoenda andifenda kaparidza sindauya kuzodeclare ndiana akadaro kana zvisimo mubhaibe hey woman arise declare what the word of God says mudzimai sumuka taura zvinotaurwa naMwari kwete zvakataurwa natete kwete zvakataurwa nambuya kunyange vakati andirorwe denga rakati ndinoroorwa kunyange vakati hakuna kule kwandoenda denga rakati ndinoenda I will excel I will exceed the times I will go far kunyange vakati andibate mwana bhaibheri rinoti sing you are barren women for there shall be no barrenness among you ndiana akadaro zvibraso pratopa ndiana akadaro nerimwe
ngongore yakapuwa mariposa ekuti mwana anorwara nepfari asi ndakaramba ndikati asimo mupaipe okuchiremba mataura asi asimo mupaipe handitende any other report riprosatapa makatariata namoya uri kuchemai shaya akabata ndiana akadaro ndiana akashumira mauri ndiana akashumira eprasopaha riprosatamaha ripapapapapa riprosatakaha retetete prosa amukutumakate. There is a man who can speak better than any other man. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. His voice I love to hear. His voice I love to listen. His voice I love to hear. I'm here to declare Aripo anotaura zininani mukati mo upendo wako amaisumukai